I think he's never got pictures. Right, muri Zimbabwe kusana kwatikuita zvekare pano pahatsi rari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe turn on that notification bell. Muri Zimbabwe tareceiver sad news kubva kuKariba Dam. Ndokwaitika chiitiko ichi chechikepe chakatakura vanhu vari kufungidzirwa kuti vaneva vatisvika 100. Namba iri kuzikanwa i90 but vanhu vari kufungirwa kuti vanga vari 100. Chikepe ichi paita mawaves, kachiti mawaves paita mafashamu nemhepo zvapoti chikepe ichi chinyure mumvura chachakatakura vana veZimbabwe. Vanhu vakawanda nechiitiko ichi vari kuchema kuti tatine hama dzedu dzanziri muchikepe umu vedu we vanhu vopera holiday yanga yapera zvakanaka vadikana ndikunyeperei. August unoyu une mhepo dziri kusimuka dzakawanda. Ndichakuisirai tuma shorts video tweboat vanhu vachitsvagwa nehelicopter vanyura mumvura. Muri Zimbabwe mashoko mazhinji atisati aziviswa akawanda kuti pafa vanhu here kana kuti vapona nekuti pakaipa. Ndatingoisai maprayers mucomment section kuti Mwari pindirai, ngonyora kuti Mwari pindirai, wagona zvikuru. Muri kuendera mavideos muri kunyika dzipi, maupdates ari kusvikiri kwamuri. I think he's never got pictures. Next update iyo yemukadzi anga akakwira mota ichibva kumabvuku mota iyi but vanhu ava vaita kukakavadzana kwaita kutaura mashoko. Video iri kutendera ma social media. Mukadzi uyu achiti abhadhara $, but kubhadhara kwaita $, abhadhara windi azosara patenofu. Windi uyu asara, mukadzi uyu atanga kunzi bhadhara futi imwe mari. Saka toda kuti tichionesane mucomment section kuti ndiani ari wrong uye ndiani ari correct. Say no to violence. Much love. Seba ndinoenda handiregedze kuenda ngachaitwe handipenge vanhu vanda handipenge yonozopenga uri nonsense ngasandijeriye ndomasende ndinganerokikondatereandinganerokikondaata angachedza ndekondata Aiwa, kwadandishita handifeiwe dola hasimari osvigwa haisimari dola handipopoteba dola kwese konoti ndinendoenda hanzei ndati hanzei kononondipange iwo ndokwa ndikutoda hanzei ndati hanzei kwatokoda kwandoenzi Adipo mpaka kitendo mahara Adipo mpaka kitendo mahara watakula niko mahara watakula ni mahara watakula mahara Jona mubuzeka wanguramba mufanele kwa mubuze iwe kwanza uyu mkonele kwa Jona ndakagara Jona ati warapa ku ati mari yamwe na namba
Ndo collect ya mari nendo chance iwe. Usajerera uri kumekuwa zvikwa. Ndinokukanganisa. Ndinonyara mwana ndinayo. Hata waizunu wangu anondisiva. Ame bullshit pandiri pana wazvikwa. Uzvikwa. Ona makuru ana. Ndimurutse, ndimundipe mari yangu. Aiwa kana zvakadaro chindipe mari yangu ndiende. Nei vanhu chiko nai. Ingwe munhu moyo. Nditenda kuita, nditenda kuita. Driver anje, conductor. Veduwe, nai mwari. Nai veduwe. Chiko ne vano. Mebo ziriko. Mambo mire kumutepwa nyingi. mambo mire kumutepwa nyingi.